Man, Yaka mundigan. Kusiwa. kuri bo. Ito manyera kuinda kumusha. Kuhansi kwetike. Mama wangu varora serious vane sugar neasimba. Saka. Saka nachikungokumbira kuti mundipo mari yayo mufona ngontoa 150 pamari yandikakupa yeye. Handitaka tiine zvirongwa ere naga. Zvirongwa hazvina basa panguva ino. Panguva ino ndikuda mari man. Una wakufundutsa tsuro yangu manje. Wakufundutsa tsuro yangu manje haidi birthday nechi. Una yenge ichitozvichikira zvakanaka haidi birthday nechi unoziva. Enda ndaziva kuti uchauya wakabatikana kudai ka haidi birthday nechi inogona kutozorwara ipapa. Alright, sorry henyu netsuro yenyu asi muchingobudisai kamari yacho mundipe. Inzwa wakadhiya isusu kana takapandana chirangano chokuti mari iri kuchengetwa isi kushandiswa ka I don't think kuti it's right kuti iwewe utore mari uchiti nekuti mai vako vanzi kuvakwira mhekeni asi makanoti ishu. Auzotaura uchidaro inini ona ndinosendochengeta uri kona mai ave panhingirikini pastors ndinoti vachengetera mari ndisika kuti mimi chitoreyo pamukaisa ingwani yakawanda mari yacho wondati 150 pa nodzoka ndichikupai kana ndapiwa mari chinonetsa manje ka inini ndiri kukudzidzisa discipline pamari rega ndikudzidzise discipline pamari muninyina wona manje iwe ukatora ora next time baba wako acharwara uchatora saka uchasara uinei alright madhaka zvimwe zvinhu zvose zvamukutaura zika hazvina kana basa mungondiwo mari yangu zvopera wakukumataisa imbwa dzangu wandipe mari yangu dzakutopindwa netrauma usave nebirthday nechi mukadziri izvo chloe sorry scoopy anyway adziri izvozvo mhuka vedu inini ndakapenga mari aiwa ndakapenga mari ka inini iwe usandigumewo ndakapenga mari ka aiwa kana wakutsamwisa imbwa dzangu manje handichafara aiwa ndipe aiwa kana wakutsamwisa imbwa dzangu manje handichafara